Dzoka. Chekutanga chandotaura ngechekuti guys, mukaona apa ndinonga ndichitaurwa kana kuti panova ndichitukwa, musanditega. Mukaona pandiri kutaurwa kana pandiri kutukwa, it's better kungosiya zvangu. Musanditega kana kuti because sometimes dzimwe nguva pane zvanda ndichitoitawo zvangu wotondidaidza kuti uya uone, uya uone ndichitukwa kana kuti ndichishoropodzwa. It's best kuti mungosiyana nekungota kungondiudza zviri nani kuti unongoita zvekuudzwa wozi wakataurwa usinawo zvokuona. Alright. Nyaya iri panapa neZulu Territorial Commander. Thank you so much for the stars. NeZulu Territorial Commander. Vatingativo, thank you so much for the stars. Vamungativo ndo tate guru veFacebook. Vakandiataka. Handina chandamutadzira, ini handina, I don't go around kunotsvagana nehondo dzevanhu. I do my own life. Handidi zvekunetsa nevanhu inini. Handidi zvekutukana nevanhu inini. But ukaona munhu akuswera kutsvagana nezita rako kunangana nezvako, I don't know. I don't know. Tadelicious, chandoda kukuudza ndechekuti hanza kubayira zaninde wako. Chingosiyana hako nezita rangu, just leave. Chingosiyana zva, just leave. Chingosiyana nezita rangu, handifungi kuti unombofa. Aitsidzidzi. Ya, zvifo hazvimbourayi izvozvo. NeZulu waiita live ukati mhosva waibata mishonga yekuda kundiuraya, ndokuuraya unei. Ndokuuraya unei. An animal of no commercial value. Why should I kill a non-entity? A commoner. You are an animal of no commercial value. Nee, ndiri panapa my territorial leader 7 years on social media, so what? So what? Morabiru. So what? You have been on social media for 7 years. So what? Destroying lives, destroying dreams, destroying relationships, and destroying people's... Eh? Vamwe kufani depression. Nenyaya yako iwe gurundo. Chii chinonyatsa kukunetsa. Unowawiwa here. Chii chinonyatsa kukunetsa. Andina inini andi sorry my network amene zvairi kungoita. Andina problem. Iwe tamba neva unotamba nawo. Inini ropa rangu nerako hariendirana. Ndatso ichiona ndakakubloka. Ropa rangu nerako harifi rakaendirana territorial leader. Chero ukanzi waita ziku gorondo kana kuti ziku gombwere pa social media kana ukanyanzi uri inonzi chii vadhuve quality. Ukanyanzi uri tsvikiro yepa social media. I don't care. I don't give a damn. Tatelicious, before you talk about people, improve yourself first. Improve yourself. Usura chitanza. Hey, mosha kazo, dai, mosha. Haukwani si kurarama usina kana kurarama kutaura life yevamwe. Kutaura life. Gara uchitarisa business rako. Haukwani siku gadzira content yako iyo iri yega unoda kutasa kuona kuti munhu aita nezvei kuti ugadzire content yako. Destroying lives, destroying dreams, destroying relationship. Funga kuti pa 7 years dzaukarana, you are still as a commoner as you are. You are an animal of no commercial value. Chero kunzi panapa kuti hautengeseki Tatelicious. You are a non-entity, a commoner. Munhu asina chai nacho. Hauna kana kunaka kuti chakanaka kwacho because ini I can be two men to woman. Ndikanzi ndaita mukadzi wacho ndinogona kungoitwa makeup ndikatunaka ndikati ndaitwa murume wacho ndinogona kungoitwa. You are a non-entity, hauna chawinacho, you are a commoner. I know Tatelicious before social media. Social media isati yavapo, I know Tatelicious before social media. I never thought I would be on social media. Saka ngasiyane ne life yangu. Ngasiyane nekutaura kwasina kuswera.
Wani munhu anoswera achitaura nyika akazodai I'm talking about myself personally, I'm not defending it. Ndikumirira inini mosva akazodai akazora, so what? Rarama life yako, upgrade yourself first. First, before we go any further, tanga wa upgrade your looks uchienda mberi. Haunganzika uri vanhu pane vanhu naita delicious. Iye zvino zvitakazwa kuti kwangu chitengeswa mafreeze tiku Zimbabwe uko. Asi munhu ari kuzi ndiri svikiro repa Facebook. Kupura nyema nematako musoro uchipepeta kuZimbabwe, muri chichema kuZimbabwe. Munhu ari kuzviti ndiri territorial commander. Ngozi zvayo iri kukura iri paFacebook. Kuita noise semahura aona pari kucherwa foundation yeBawa. What can you do? Noise semahura uri kuona pari kucherwa foundation yeBawa. Hapana hapana, what can you do? Inini chero, if you are looking for a trouble, for my trouble, and it is a violence. But if you're looking for me, I will come for you. Tatelicious first, danga wazwi modifier. I will start watu shika pa ukadze 100%. Modify yourself. Muna ane zvidya zvinotangira muhapwa sezve ostrich. Dianga uya chindudzira zvelife yangu mufungi. Muna ane zvidya zvinotangira muhapwa sezve ostrich. Ndiano uya chindudzira zvelife yangu imanje. Hey, Jusu, actually, I didn't come here and declare kuti, hey, I come here and teach zvinhu zvandoziva. Talk about my things I know. And now ndakamboya chiti ndikurape ndikudai so. I've never said that. I come inini by pages, a platform sharing. Ndichitovhura ma platform for ideas. Kuna anonga aine chari kuzivawo phone achitaura kuti iye apapo ndofunga wanyepa. Ini ndino experience like that. Mudzimu wemutoilet unopindwa nemunhu wese wese. Wemutoilet ndo wata delicious. Unopindwa nemunhu wese wese. Hapana kana chaunotishamisira munoti delicious uya. Nezvitsapfu zvinoita senge mbwa yakachonjwa marirabini. Hauna chaunondiudza. First, improve yourself. Before your house is leaking, but you're teaching people how to build their houses. Unbelievable. Build yours first. Before you talk about the people, talk about yourself first. Iwo unotoda modification. Hausati wasvika pa 100%. Work on yourself, work on your body. Uri galinya. Mubobonwa munhu ada kutogadzirwa. Sekuru Pito, vada kutogadzirwa kuti unyase kumodifywa kuti unyase. And I can beat you man to woman, Shamwari. I'm hot like a hito. I can beat you man to woman. Ukati kumurume kwacho ndinopinda. Ukati kumukadzi wacho ndogona kuti unaka ndikapinda futi. Saka modify yourself. Usati wataura zvakawanda, isiyana ende nezuro ndakati mari. Zvabva nepi? Ndinonga ndichitokutsvaga o big time. Because inini handidyidzani nevaroyi funge zvako. Handitambe nevaroyi. Ropa rangu nerako hazvifi zvakapindirana. Chero Jesu achiuya social media igosvika papi. Chero wakaita 7 years uri pa social media, ropa rangu nerako never been the same blood. Harifi rakapindirana. Because handidyidzani nevaroyi. Chero unyanzi waita sei. But one thing is for sure. Iye zvinezvi ndakuda kutoita follow up. Those relationships are not going to break. Those friendships are not going to break. Those lies you say, I'll come and rectify them. I am your rectifier. Muna ashita middle life crisis in janda undo kuti akubaya. Uchagara nembwa idzo dzokusvika kare. Uchagara nembwa idzo kusvika kare. I'm fresher than you. And that's for sure. Hey, mhosva irombe. Haana chaina cho yori rombe shoma. 7 years munhu ari pa social media. Haana kana chabuditsa kana kuzunza asvika. The fact yekuti munhu haana business mind. It I came on social media to make money, shema. The reason why I'm doing like that is to make views and make money. Facebook to pay me. You will never get paid by Facebook because you violated my rules, akawanda. I know. You use a personal account, a Wujian's page, you remain like that, you will never get paid by Facebook. Because we rirombi. 7 years, uchipaumba. Kuita noise se ure kuona pari kuva kwa foundation yeBawa. Hapana kana chaunoita. Modify yourself first. Kuda uya uchinditaurira kuti hey mosva akazodai so, mosva ndiye akazodai so, ndiye mosva want to kill me. Ndokuuraya unei. Hanzi mosva waibata mushonga akazopa nhingi mushonga wokuti andiurai. Nezuro ndopaitwa live yacho vasina kuiona. Mosva aipa munhu nhingi mushonga wokuti andiurai. Ndokuuraya unei.
nema kuhemba unopfeka embiri ya rozi mahemba anoita kunga mawiza muroi gogidzi shukona kupfeka four corner dze gogidzi noita kuita kunga chindakura chindakura chiya chidamba ngura gogi kuta damba ngura kudai kuta damba ngura gogi yakamira kudai. If you come on social media, Tatirisha sindiye muna anengozi manji. Because aka uraisa wano wakawanda, there's a lot of people vayi drag, hawa chuye pa social media. Achitora kutivana, wakadai, vasiru on social media. And those people, they died because of depression. Mweyayavu inoto chaga pekugara, and it will remain in Tatirisha's body. I swear, walai. Iya iya ndo mungozi, mpengo manji, mzimu wa mtoilet unopindwa ni munu wese. Hazife zakaita. Baba vaya ndio vane mudzimu we mutoilet unopindwa nenjaka njake. Isaka tumutundira wani. Ina ndugu za jamari. Ina ndugu nyepera. If you look for kana kada kuti tinetsani 24/7 I will be here. I will be here ndakamirira. Ndo zitaterisha sasina kana body structure. Ini ndingotaro I'm comparing. Yes, and nand, nabu, and nand, and certain danya taku pushika bale vorangu. But I'm comparing. Well, I'm not in a competition with you, but now you force me to compete. I'm fresher than you. I'm hot like a hito. I am better than you. Because I'm 22. And you are how old? You are an animal of no commercial value. Value chayo hauna. Kana utarisa chayo chayo. 7 years, vamwe tarisa one 7 years they've achieved a lot. Vamwe vakadzimba vangori pa social media. Vamwe vatenga dzimota nedzimota vangori pa social media. Iwe uchangoramba uchirira uri nkoma inoridzwa nemunhu wese. People though vanokuudza kuti vanokuda vaya, they will use you for views shame. Vanokushandisa for views vokuprovoka vokushauda ma views avo okwira and you get nothing. It's because you have wronged a lot of people. And you have destroyed, you have home-wrecked a lot of houses. Saka iwo kuti mwari vawane mukana wakunyatsa kuzokublesa chaiko chaiko zviri kure. I believe in God. I don't shed blood. Why should I? Ndiite ngozi yehure. Inini ndiite ngozi yehure. Never. Cherudai nandi ne power kura yacho. I will never do that. Nyasa kutari sana. Look at yourself. Tati. Before you talk about others, look at yourself. Muna ane zvidya zvinotangira muhapwa sezvo zvidya zvinotangira muhapwa sezvo ostrich. Body yako usati wataura, I'm not body shaming, but I'm talking because iwo ndo unonyanya kuda kunavigator, kuda kuona kuti way from way. Ina ndiri kunyepera. Kana uchiroa zveviolence neni, my violence mood is activated. My name is my violence and I will be standing here for violence. I have the violence part in me. Ah, ndinana chandoda kunyanya kunetsa newe. Chando ndiende kunokudza ndechekuti when before you talk about someone, before you mention about someone, those people vane my emotions. I have blood inside me. Saka mina ndikuudze one thing, chada kuudza. This is an advice. You have breaked a lot of lives, dreams, relationship. If me, I wasn't strong myself, I was not going to be here because you tried to break me so many times and I'm always here, I'm always standing up. Muna ane matama anoita ungarwa iva ane mahumunya. Muna akangoita kungota hobo kushege, mdayo chichi mbia uchida. Mdayo, kutongarwa iva ane mahumunya. Dovo ungo ya chindu za unwa ya imemosha. Imemosha kazudai, imemosha muningina wangu tinotara tese. That's why I blocked you. I don't want nonsense. I don't want to tamba ni ma demoni and defend akatamba ni ma daka ku block up in out all over. Sanye pera vanhu ndotaura ni ndoti mini ina kuenda kambo tamba ni wen. Unoziva kwa ndino vai. You don't know where I come from. You don't know me. Inini ndi noto rida o man. Ndi don't know shura ndoto au drama. I'm also a cloud chaser. Saka if you look for my name, inini ukatasa ina ni boy. I do my things really clean and squaring di chwe ni chineta ni man. I iwewe for you could do rani unoto da content inoto bama same man mina ni bwesa doro rangu
ndinotongona matira kuti dai ndikambosangana newe muupenyu iwo ndo munhu andinomamisa manje ndinonyatsa kumbokumamisa nekumeso kunoita kunga kwabambo mutonje handidi zvekujairirwa ita itamba madrama nevamwe vesava uchiita zvaunoita pachidraga life yavo uchipinda in out inini nawo ndiri kungotaura mafacts because I and you we know each other before social media me and you we know each other before social media saka iwowe ukada unyanya kunyanya kuti attract ende chandinonyatsa kuziva ngechekuti tate Richards I don't want to talk with you that one is past you know guys before I came to social media tate Richards ndetomuziva long back before social media cherukana ne odd number yake let me try to check in my phone odd number yake pamwe yamusingatozivi I still have it in my phone zvakawanda zvekuti iye zvino zvindikauya kuti tichimira tichidini I'm not using emotional blackmail but tate andi kunyepera dia andidi kunyepera mira ndichake chati rakiri kudara kana zvakadaro chero zvidini zvidini zvazvo chero zvidini zvidini zvazvo odd number yake yamamusina rekati io ndio chero yaisoshandisa kare isati apa line kudara woya pana poti pwetere pwetere he zvikazodai zvikazodai kuda utsvagana nema views neni ngana ndiri kunyepera shamwari inini shamwari I work hard for I work hard for my views I work hard kuti ndivi andina pressure yekunetsa nemunhu I don't want drama I don't want drama but if you want drama now I'll come ende munhu rasa live yake nezero yaitaura nonsense yaitaura marotoroto kutati hey mhosva akazodai hey mhosva aida kundiurai unoda kuurayiwa unei kana zvichireva kuti 1 week takamira tichi pamukaha tichidzura nacho yao stand here because ina handina pressure handitomborina ndim handina basa ndinotoda kutoshandawo iwewe totsvaga kubasa saka ngati respectani ndiri tate guru ukaiteiko ngadoda kuti nimbokuudza something we have vana Bob Risky ndokanjikombera we have vana Somizi we have mamwe ma territorial leaders dzimwe nyika they are driving Lamborghini the same way paungongori papapo ndopa uri nhasi namangwana forever and forever and forever and for good you never change chero company ikarauti rega timboshanda nemunhu uyu unosiya wamamira saka how are you going to do munhu anoita kupema mari yemakuhwa kuti regai ndikandire imari ndione kuita kuhwa who are you wakoshei uri chinyiwo panyama yembwa panyama yehuku ndipe imari ndiite kuhwa ndidini waroda kuhwa rako ndiya ita yauri kuita ita yauri kuita do you and I do mine and ndakana pressure nemuni 7 good years for nothing for mahala 7 good years munhu ari pa social media no monetization no whatsoever no whatsoever chero vamwe vachimbo zviri tori nani vari kutombo kana paine vari kutombofeka kuti vanadzo mota vakatomboita mota iwewe paungori ipapo ndipapo kana riri zemota Delicious ndikumbire zvakanaka ndogonombokupa manyunudzi ekubonyoresa we know each other kana zvichi uri kuda zvekuaumboda zvekudi kana uri kuda nezvangu nyatsoita zvakanaka saka aina handina zvekutaura kana uri kuda nezvangu kana uri kuda nezvangu swera nchitaurwa nemunhu munhu wekuti you are confused kokorocha hauzivi kuti munhu ari kuenda kana kuti ari kudzoka
kuti uti zviri kuenda nekupi uri jumba musandupa muti usina zita kuya kunonzi kumuti usina zita iwo ndiwe muti usina zita muti usina kana zita kuti titi muzeze kuti titi mutondo hatizivi kuti muti rudzii kuti titi mugwavha kuti titi muorange hazvizikani zvonga mhuka zvonga shiri zvonga bere hapana unoziva ava nokutya vanotokutyawo but handikutye shamwari because we know each each vanotokutya vanotokutya but hainini zvangu ndingakunyepera zvako as long as uine matama ako aya ari soft semachende enguruwe kana hatimbodi kunyeperana handidi zvangu kunyepa handidi zvangu kunyepa handidi zvangu kunyepa saka whatever zvinonga zvaitika ndizvozvo hanzi tate ane imba kusweden ane chi so what how do we know it's your house and what iita yauri kuita iwo uine imba yako iyoyo iwo uchipfeka madhirezi ako ehwizamuro iwayo chero ukaspina ukanyadii ini chandingotaura ndechekuti chero akanyanakidza akanyadii stay within your lane usauya uchinyanya kuda uzonyanya kuzotambira kwatiri stereki because inini neupa rangu nerako hatipindirani handidi live yawakaita nezuro yakasvika saka iwo uitai uri kuita rova yauri kurova indorova yandiri kuita